Vedare, tinokuchingamidza izvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yenguva makadi kachitupa changu. So ini mukoma nashi ndakadana nawo neumwe murume uyo ainge atori nemukadzi wake, even though ndainge ndichiziva kuti ainge aine mukadzi wake, but nekuda kwekuti vabereki vangu vainge vari very poor, vasina kana mari, dzimwe nguva taitongorara nenzara kana kutongorarira mangai pasitomborina kana chikafu. Saka pandakatanga kudanana naye murume uya uya, vabereki vangu vakabva vatofara, because each and every night murume uya aitouya nechikafu obva atondipa chingwa, uye zvekare nechikafu chekuti tinge tichizodya mangwana. Aiwanzo kutitengera like tuhuvhu tutsunami, tumafuta tutsunami, but zvainge zviri nani, because most of the times taingorara zvedu nenzara. Murume uyu ndakazotanga kusangana naye pabonde pasina dziviriro, pasina kana nguva, ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndatova nepamuviri. Pandakaona kuti ndainge ndava nepamuviri, ndakabva ndamuudza, but iye manje akabva azondirongera dende rekuti nanhasi uno zvaakandiita zvinondirwadza, because if it was not for him, maybe I was not going to be in this situation. But akabva anditamba yakapenga. Iye nefriend yake vakabva vazotaurirana, then iye ndokubva azotanga kundi ignore, because ndakangomuudza kuti sha I'm pregnant, akati azviite kuti ndinge ndichikutora. But pandainge ndisati ndava pregnant, iye ainge achitondudza kuti utori mukadzi wangu wechinumber 2. Saka paakanditi zvainge zvisingaiti, ndakabva ndazova very desperate, and I was just desperate for anyone. Apa chikafu ainge ava kusanditengera, apa ndiine nhumbu, so ndaitoswera nenzara until ndazoudza friend yake. Ndakangoti ndaudza friend yake, iyo ikabva yatonditi ndinokwanisa kukuchengeta, ndinokwanisa kutokuroora uchitori bo, uchiri mwana mudiki iwe, but ndikuda kuti unge uchizodanana neni. Ndakabva ndabvuma, but ndisingazivi kutoti it was just a trip, munhu uyo ainge asingandidi, and a friend yake ainge achingotsvaka nzira dzekuti ange achizondiramba nadzo. Mukoma ndakabva ndabvuma paya. Zuva raakazoti ainge achida kuya kuzondiona so that we can see kuti toita sei, ndakatoti paya ndabuda panze tichitohagana tichitokisana nichitofungidzira kuti he was now going to become my husband. Then uya uya akabva azongobudikira from nowhere, uya uya ainge akandimitisa akatonditi uri hure, handingamboroori hure ini. Zvikabva zvatovharana mukoma, ndokutorambwa kwandakatoitwa. Akabva atoenda akabva atonoudza vabereki vangu kuti ainge andibata. Ndakazoti ndosara ndozosvika pamba, baba vangu vainge vakatotsamwa, vakabva vatondidzinga pamba. Mangwana acho ndopa vakazonditi ibva pamba pangu, ndikabva ndazobva paya. Then ndokubva ndazotsvaka umwe musikana uyo wandainge ndakambodzidza naye, but ndainge ndakangonzwawo nemakuhwa kuti ainge ava kuita zvekutengesa muviri wake kumaavenues. Ndakati ndawana mari ndikabva ndapinda mutown. Ndainge ndisitomborina mari yekuti ndinge ndichidzoka kumba, apa ndichitoziva futi kuti kumba kwacho ndainge ndava kusatombodiwa. Ndakafamba mukoma kusvika ndazosvika kumaavenues. Ndakati ndasvika kuya ndokubva ndazotaura zita rake, but vazhinji vainge vasingamuzivi, because ainge ava kutoshandisa a different name. Ndakabva ndazodescribe the way that she looked, then ndikabva ndazotorwa ndikabva ndazoendeswa where she was staying. Ndakati ndasvika kuya kuya ndikabva ndamuudza situation yangu, akabva ati ah, don't worry baby girl, everything is going to be okay. Ndokubva azondipa accommodation. Ndakasvika pakuzvara ndichingogara naye, she was treating me nice, ndaimurespectawo iye achindirespekta. Nguva zhinji ndaitoti paya kana akakechwa akauya nemunhu wake, ndobva ndabuda hangu ndobva ndagara panze. Vaizoti kana vapedza ndobva ndapinda zvangu mumba, and I was more working like I was a maid, ndichitomuwachira ndichimuitira zvose, because ndaiziva kuti ndainge ndisina mari yandainge ndichimupa. Ndiyaibhadhara renti, ndiyaitenga zvekudya, she was the one who was doing everything. But nekufamba kwenguva manje akabva azotanga kucomplaina, because inini ndainge ndisingakwanisi kubata mari every day. Ndaitoti pano nepapo vamwewo vainge vachito zvechihure, vaizoti kana vandipawo mapiece job yekuti ndinge ndichiwacha ndobva ndazouya nemari ndobva ndazomupa. Akazotanga kucomplaina angova munhu wekungogara ari mumamudu. Ndikabva ndati ah, nai vasikana, ko chii ikoko, ndakutadzirei? Akabva azoti sha, zvinonetsa, tararaone kuti marenti akwidzwa apa, chikafu chava kudhura, iwe hausi kuda kushanda. Ndikabva ndati kushanda ndoda kushanda, but handizivi kuti basa racho ndichariwana kupi. Akabva ati iwe unoti kuda kutsvaka basa, iwewe right now
pamba panapa pauri kugara mari yacho yandiri kubhadhara rent ndiri kuibhadhara ndichishanda kupi ndikabva ndati anti munoita zvekuzvitengesa muviri wenyu akabva ati ya ndokubasa ikoko kwauchaenda ende ndakabva ndatongojoinawo ndikabva ndatanga kutengesa muviri wangu but handina kutanga kutengesa muviri wangu right away because mwana wangu iye ainge achiri mwana mudiki akabva azoya noumwe mukadzi mukadzi uyawe akabva anditi once upon a time she was in that same situation ndokubva azondiudza kuti ainge akatoudzwawo noumwe mukadziwo aipotawo achiita zvekutengesa muviri wake kuti akadiscover kuti kana ukatora mapirits aya masleeping tablets wobva wazomacrasha and you mix them with a little water wobva wamanikidza kuti mwana wako ange achizonwa then mwana anobva atorara zvekuti unotoenda kubhawa ukadzoka mwana akangorara chete so ndozvatikabva tazotanga kuita each and every night ndaitopa mwana wangu masleeping tablets aya then obva atorara so aita akarara kana kuma 7 pm ndobva ndatobuda achingonorara neniwo ndichibuda apa ndaitosiya ndamufidha and everything ndobva ndatomusiya ari panzvimbo pekuti she will be safe ndobva ndazoenda kubhawa saka ndaiti from around 7 pm ndobva ndazodzoka zvangu kuma 11 kana kuti kuma 12 am midnight ndobva ndatoona mwana wangu anenge atori safe ndainge ndava kutoita mari me and my friends we were happy our relationship was now okay chainge chichingonetsa yainge iri nyaya yekuti iye ainge ocomplaina kuti I feel as if you are using me newe uri kufanira kuti unge uchiitawo zvekutengesa muviri wako zvadaro mukomanashe ndakazoti nerimwe zuva ndainge ndakadhakwa because it is not easy it might sound as if it is easy money kuti each and every day unofanira kuti unge uchirara neabout 10 kana kuti 5 guys it will eventually affect your mind hamene zvazvinongoita so kungorara nevarume vakasiyana at all the times saka zvakabva zvazotanga kundidya mwoyo wangu kuti every day ndiri kungorara nevarume vakasiyana vamwe ndo vanenge vachida kuita utsotsi hwekukubvisira condom the pressure was just too much apa ndichitanga kufunga kuti saka mwana wangu ko one day ndikazoti ndadzoka kumba ndobva ndatoona kutoti mwana wangu iye anenge atofa kana kuti anenge abitirirwa neblanket obva asuffocator obva afa saka ndakabva ndazomwa doro too much on that day ndikabva ndazotiza shamwari yangu ndikadzoka ndiri ndega ndakangoti ndichingonopinda mumba ndakati ndakatarisa mwana wangu ndikabva ndati demet akandoka mhuka aka kari kukonzeresa kuti ndinge ndichisafa kamhuka aka dai kwanga kuri kunzi kainge kasipo zvimwe kuda ndikadai ndichiri kutogara kumba kwevabereki vangu so ndakati ndakatarisa mwana wangu ndakabva ndazotora blanketi reariya ndikabva ndari peta ndokubva ndazomuvhara kumeso ndakati ndapedza kudaro ndikabva ndazotora mazipilo maviri mahombe ndokubva ndazoisa mapilo aya ari maviri mahombe ndokubva ndabuda panze ndakabuda panze for about 30 minutes ndakati ndabuda panze for about 30 minutes ndikati iko zvinozvi mwana uyu anenge afa manje ndokubva ndazopinda mumba ndakati ndapinda mumba paya ndikatoona kutoti mwana wangu ainge achiri mupenyu mukoma ndakabva ndachema ndokubva ndabuda panze futi ndichichema so friend yangu akabva azoita mazuva manje ainge asipo tainge tisingatozivi kutoti ainge akaenda kupi she was just missing in action izvo friend yangu paakauya akakechwa because friend yangu iye ainge achingoita yose yose kana ukauya kwaari uri lesbian then aibva angoti huya ainge asitomborina kana problem so musi wacho iwoyo akatoya akatokechwa nembinga yake this other lady who is also a lesbian and she is also the leader of this occult club that I later joined so akabva azotorwa paya and she went missing in action but taingoziva kuti ndohunhu hwake achadzoka zvake kana apedzerana neclient yake zvino akazoti adzoka mukoma takatoshamisika patouchline because akatouya achitodriver imwe BMW which was new no number plates ndokubva azondipika up ndakangoti ndichipinda mumotikari make akabva andiudza kuti zvakazoita baby girl ndikati ko motikari iyi wakaiwana kupi saka mupfungwa dzangu ndaitongoti maybe that lesbian woman ndiye ainge akatomutengera motikari iyoyo
akabva anditi it was a recent import yaainge aka importer from South Africa. So akabva azonditi ainge achoya kuzonditora. Tikabva tazodzokera kuflat kuya kuya kwatainge tichimbogara tose. Ndakabva ndatanga kurongedza hembe dzedu dzose. Akabva anditi siya tsvina idzo because I have more than enough. Apa ndainge ndisingatombo believe achindiudza kuti ainge ava kugara kuBorough Brook kumba kwemukadzi uyauya waainge achidanana naye. Ndakazotobhilivha mushure mekunge tatosvika pamba paya. Ndikabva ndatoona kutoti rainge riri zemansion. Ndopa tikabva tazotanga kugara paya. Takagara for a very long time. So nerimwe zuva mukoma ndakangokaruka ndabuda because ndainge ndiine client yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizosangana nayo mutown. Tobva taenda kulodge ainge atondibhuka makuseni seni. Ndakabva ndaenda mutown but yakazotondifonera ndatova mutown kuti yainge isingakwanise kuti inge ichizouya because the wife had called. Saka akati mukadzi wangu anozozviziva kuti ndinewe. I then returned back home. I was feeling bored. Saka friend yangu andinakana kutombomuudza kuti ndainge ndabambiswa ne this well-paying client of mine. Ndakatosvika pamba ndakaboyekana and I went straight to her bedroom. Mukoma ndakabva ndazoona shura mubedroom yamuya. Iye ainge akarara ari naked pamubhedha. Ndikabva ndazoona kuti pamusoro pake painge paine shato yainge iripo ichitoita bonde naye. Saka akabva azovhunduka neniwo ndakavhunduka. Ndakatadza kana kutaura. Shato iya ndokubva yazonyangarika. Akasimuka akabva azouya paya pandainge ndakamira and I was frozen. Ndichitadza kana kutaura kana kuita sei nekuda kweizvo zvandainge ndaona. Akabva azondigarisa pasi. After I had calmed myself down ndopa akabva azondiudza kuti the reason as to why she was able to live in such a mansion, it was because her girlfriend was the occultic leader of this other cult club yainge iri South Africa. Akabva ati the reason as to why ainge akazondipika up ainge achida kuti neniwo ndinge ndichizovawo part of that club. Mukoma nekuda kwenhamo yangu ndakabva ndaona kuti kusiri kufa ndekupi but at that time ndainge ndisingazivi kuti ndainge ndichazonzi ndinge ndichizosacrifisa mwana wangu. So ndakabva ndazobvuma paya. Ndakangoti ndichingobvuma ndokubva ndazotanga kupiwa mari. Ndakapiwa mari uye zvekare ndikabva ndazopiwa mumwe mishonga yandakanzi ndo yandainge ndichazoshandisa when I was supposed to travel to South Africa. Mukoma nashi ndakabva kuZim ndisina kana passport but ndikatokwira ndege ndisina kana passport. Ndakapiwa chimwe chainge chakaita kunge chirosary. Ndikabva ndanzi pose pandinenge ndichidarika pama checkpoints ndinenge ndichingotamba nacho chirosary chechiya. No questions whatsoever were asked apart for my flight tickets. That was all that was asked from me. Even when I arrived in South Africa, I was just walking past as if no one was seeing me. When I arrived in South Africa, ndakabva ndazotorwa ndikabva ndazoendeswa ikoko kwacho kune the clubhouse. Ndakati ndasvika kuya kuya ndopa ndakabva ndazoudzwa kuti ndainge ndichizofanira kuti ndinge ndichizochekeresa mwana wangu. Mukoma ndakarwadziwa but already I was too deep but I was told kuti what had to be done had to be done otherwise inini wacho ndainge ndichazofa. Mukoma nashi mwana wangu akabva azodaidzwa. Mwana wangu paakauya she came physically. I don't know how they did it but akatoya kwandiri physically from Zim and she was transported in the spirit ndokubva azo appear physically and when she saw me kamwana kangu kakabva katanga kuchema kachinditi ah my guru my guru my guru vakandinyepera kuti mama mama vako vakafa. So all of this was done so as to traumatize her because mwana wose kana akaenda through a lot of trauma then pane umwe mweya unobuda maari. So mweya iwoyo they harvest that spirit somehow but mweya wacho unongobuda mumwana kana akava very traumatized and nervous. So mwana wangu ndozvavainge vachida kuti ange achizosvika palevel iroro. Saka pandakabva kuZim iye uyu friend yangu ainge ava kutotraumatiza mwana wangu preparing her making her to be scared at all the times not being sure kuti was she safe around her or if she was no longer safe. So paakandiona she felt like finally her mom was here she was now safe. Apa ainge asingatozivi kutoti
that trauma was supposed to continue. Zvino mukomana chindakabva ndazvonzi ndinge ndichienda naye muliving room so that she can relax. Ndakabva ndazvoenda naye muliving room and I started playing SpongeBob for her because ndo cartoon yaainge achifarira. So zvandaiita ndezvekuti ndaiti kana ndikambomuplayera cartoon reari ra SpongeBob panenge ava kufara, ndobva ndamuvhundutsira, ndobva ndatanga kumutuka, obva atanga kuchema. Aiti kana atanga kuchema then ndobva ndamuti uya mwanangu, uya mwanangu, I am really sorry. Obva relax and ndomuvhundutsira until she was like totally confused, ava kutondichka. Zvino akati asvika palevel iroro rekuti she was nervous and she just wanted to run away from me, ndobva ndakabva ndazvonzi ndinge ndichizoya naye in the outer room. Ndakaita wekubata zviya zvehutsinye sekunge ainge asiri mwana wangu, ndokubva ndatanga kumuzvuzvurudza. Ndakamuzvuzvurudza kuzonosvika ndanopinda naye muoutar room. Ndakati ndapinda naye muoutar room muyamuya, ndokubva ndazvonzi ndinge ndichimuradzika pamusoro peoutar, ndikabva ndazoita sekudaro. Then ndikabva ndazvonzi ndaifanira kuti ndinge ndichimumonya mutsipa. Mukoma ndakarwadziwa because pane rimwe video iro randakabva mukusangana naro. It seems as if there is a new challenge in town whereby you call someone, munhu wewe obva auya, obva aita sekunge ari kukutwasanudza mutsipa wako, iwe wobva waita sekunge anenge akumonya mutsipa. So when I saw that video, I felt so sad for everyone who is participating in that video, in that challenge, because they don't know kuti that was the same demonic act that I had to perform on my daughter. Ndakamumonyorora mutsipa mushure mekunge ndapiwa rimwe ziwater glass. Ziwater glass iroro rainge rakakura zvekuti rakazozara neropa remwana wangu, about 2 liters of her blood, because akabva azotanga kubleeda from the nostrils mushure mekunge ndamumonyorora mutsipa. Ndakabva ndazochingedzira ropa riyariya kusvika water glass riya razara, ndokubva ndazopa to the occultic leader. Ndakati ndavapa glass riya rainge riine ropa, ndikabva ndazonzi neniwo ndaifanira kuti ndinge ndichizonwa, but ropa remunhu harijaiririki akomana. I just smelled it only once, ndikabva ndatotanga kutorutsa, and I was told kuti with time I was going to get used to everything. Mukomanashi, the next day mushure mekunge ndasacrifisa mwana wangu, ndopa ndakabva ndazotorwa ndikabva ndazoendeswa kune imwe dealership. Ndakati ndasvika padealership iyaya, ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizosarudza motikari iyo yandainge ndichida. Ndokubva ndazosarudza GD6, mazuva acho ndo motikari yainge ichiri pamoyo pangu. Handi munoziva kuti kana usati waita mari unenge uchifungidzira kuti ha motikari yakati ndo motikari iri pamoyo pangu, but kana wava nefreedom of choice manje unonyatsokuzotora nguva yako uchinyatsokusarudza. So motikari iyi mukoma ndakati ndaitenga, but iyo manje yakabva yazotengwa neimwe company. So this company, it belongs to one of the occultic club member. So akabva azoita sekunge ainge atenga motikari iyoyo ikabva yazodoneterwa kuzim, then yakazoti yava kuzim ikabva yazotransferwa manje ichizopinzwa muzita rangu. Nanhasi uno motikari iyoyo ndinayo, but ndinongoishandisa chete kana kuine kwatinenge tichifanira kuti tinge tichienda kunozadzikisa mhiko dzedu, because it always reminds me of how I sacrificed my own daughter. That is why I don't use it that much, because inondirwadza motikari iyoyo, because it reminds me of the sacrifices that I had to make. Zvino ndakati ndatengerwa motikari iyaya, motikari iyaya yakabva yazofano kutungamirira inini ndiri kumashure, and when it came to Zim ikabva yazoiswa zvayo muzita mangu. So mukoma, ndiyowo confession yangu iyo yandiinayo, ndakachekeresawo mwana wangu. And ipapo when I tried to reason with my friend, akabva anditi handitiwo mwana wako akatombozama kumuuraya here, because on that night pandakazama kuti ndinge ndichiuraya mwana wangu, ndakabva ndazomuudza after paakazodzoka, ndikamuti shanda ndafunga hangu kuti ndinge ndichiuraya mwana wangu. Akabva azonditi iwe, what is the difference, because kuna Mwari mwana uyu wakatomuuraya, what if you had killed her on that night. Saka zviri nani ndezvipi kuti mwana wako ange achifira zviripo, mwana wako ofa, but iwe uchiziva kuti kufa kwaita mwana wako at least wakwanisawo kujoina this occultic club, because it has a lot of connections. Me and my friend mukoma handidi kukunyepirai, tiri kuita mari, tiri kuita kubata inonzi mari. Mwana wangu uyu even though akafa zvake in the spiritual realm, but physically ndakatodzoka kunoko kuzimu ainge asati afa. Saka ndine mamwe masweets awo andainge ndakapiwa
mamwe so masour sweets. I was given my sweets iron kavanda zonzi. Mwana wangu uyu ndaifanira kuti ndinge ndichizomupa masweets iwayo. Ndakati ndamupa masweets aya mushure mekunge adya masweets, ndikabva ndati, don't you want to go and see granny baby? Akabva ati, I want to go and see granny. Ndokubva ndazomutora mwana wangu. Apa vabereki vangu vainge votofarawo kutoti, ah, mwana wedu she seems to be succeeding in life. Ndokubva ndazoenda ndikati, ah, mama ndikuda kuti munge muchimbogara nemusukuru wenyu. Vakabva vabvuma mama, but mama vangu vakangogara nemwana wangu kwemazuva mashoma. Mwana ndokubva atofa in the physical world. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi mari, tiri kurova mari chaizvo, but ndakachekeresa mwana wangu naimiko kumbotura magumbezi oisa pamusoro ovhara face kwemwana nezigumbeze iroro wakaripeta kuti rinyatso kuremera mwana. Wapedza kudaro obva wazoisa mapilo pamusoro kuti anyatso kuremerwa ange achifa, but hanzi after 30 minutes I found kuti she was still alive. Ndikabva ndatanga kuchema.